into Yabantu, other people's radio. You're jamming with the hottest DJ. Internet radio. Your 24-hour music station. Non-stop music. This is Radio 54 African Panorama. Are you ready to embark on a journey that celebrates the heartbeat of 54 vibrant nations? Welcome to the rhythm of unity, the voice of diversity, and the pulse of progress. Radio 54 African Panorama, where dreams converge and aspirations come alive. Join us as we rewrite the narrative, breaking stereotypes, embracing talent, and sharing the stories of our remarkable people. From the whispers of our ancestors to the dreams of our youth, Radio 54 African Panorama is the bridge connecting generations, empowering, enlightening, and enriching. Together we will shape the destiny of our continent. Tune in and let your heart resonate with the beats of Africa. Because of Radio 54, we believe that Africa shines as a beacon of inspiration. Radio 54 African Panorama, where the spirit of Ubuntu comes alive through waves of connectivity. Visit us online, engage with us on social media, and become part of the movement that's changing perceptions and rewriting history. Radio 54 African Panorama, celebrating Africa and reaching lives. One continent, 54 countries, countless stories. This is Radio 54, your African Panorama. Radio 54 African Panorama, redefining Africa for a brighter tomorrow. We are not just a radio station. We are the resonating voices of a future Africa, strong, united, and full of You're listening to only the best internet radio station in the world. The station in nation for the nations of Africa. Broadcasting in all African languages. Yes! Hello, Africa! Hello, world! Are you an inspiring radio presenter? Do you love radio? Do you want to take a chance and try radio broadcasting? Do you want to get practical experience in one of the most exciting careers in the world? Do you want to be part of one of the best African online radio stations? Radio 54 is offering you that great opportunity. You will be working with a diverse team of some of Africa's brilliant radio voices. No experience required. Free training on the road. Email us on 263radio@gmail.com to express your interest, or inbox Eric Knight the General on Facebook. We'll get back to you. Or visit our website www.radio54africanpanorama.com. Radio 54 African Panorama. Chinu Cheranu. Into Yabantu. You're listening to Radio 54, Radio Africa, African Panorama. Let's get ready to rumble! Internet radio. You're jamming with the hottest DJ. You're listening to Radio 54, Radio Africa, African Panorama. Let's get ready to rumble! More music in the mix. You're listening to only the best internet radio station
in the world. The station in action for the nations of Africa. Broadcasting in all African languages. From Cape to Cairo. Algeria to Nigeria. Zimbabwe to Zambia. Radio 54. Radio Africa. Spirit of Africa. One voice. One spirit, one station, one people. More music in the mix. Radio 54, Radio Africa. The station in action for the nations of Africa. Away, Man Franco is my name. We are tuned into Radio 54 African Panorama Live. Chino Chavano, into Yavantwini. Stay tuned to your number one radio station, Radio 54. Radio 54 African Panorama Live. Lalelani nansindaba. Makadiko muri Zimbabwe kaziwai salibonani muri banji dini muimbi wenyu wembira gospel mbira praise and worship. Zita rangu ndinonzi Sam Legend Mutanda Chinga. Ndiri pano pachirongwa dzichangoburwa na DJ TC Tendai Chazika pa Radio 54 African Panorama ndoti ivai nenguva yakanaka pamberi nembira munhu wese kumbira magwira njito tatenda siabonga. I thank you. Titende nai music in the world. This is your number one radio station. Radio 54, Radio Africa. Streaming 24/7. Radio 54 African Panorama Live. It's a brand new day, a beautiful day it is. Welcome to Radio 54 African Panorama. My name is DJ TC and welcome to Zichango Burwa Show. Broadcasting live from Divdo Studios in Cape Town, South Africa. A good morning, a good afternoon, a good evening. Appreciating you all, the Radio 54 WhatsApp platform family. How are you? Makadi ndotendo tomurukutinzwa zvakanaka kwese kumatima nenyika kwamuri mamuka sei maskara sei kuri sei kwamuri koko zvichienderana nekuti muri kutinzwa muri kunyika ipi, mungave muri ku Netherlands, Australia, Canada, Japan, Dubai. How are you? Muri kutinzwa muri sei koko ndinotenda kuti muri kutinzwa kuti tsvekwidi. Hanzi kuti tsvekwidi kana kuti tskwibidi amene koko as long manzwa kuti ndati tsvekwidi o tskwibidi naika. For the next 3 hours and ndinotenda kuti chave nenguva yakanaka pano pachinhu chevanhu into yabantu.
chakuti share link nayi guys, www.radio54africanpanorama.com, www.radio54africanpanorama.com, your number one internet radio station. Ichi chinonzi chinu chevanhu chabatwa nachibutu kuti vatsigiri vedu vari kunzvimbo dzakasiyana siyana vari kuZimbabwe. Thank you so much for tuning in. You might be in Kadoma, Gweru, Chiredzi, Mutare, Blawayo, Kwekwe, Wange, Chirumanzi, wherever you might be. Thank you so much. Thank you so much for tuning in. Share the link. www.radio54africanpanorama.com. Chinu chatsuka chinu chie chakuda kuvira laika muneno weka DJTC. It's that time again of exposing the hidden talent. Tinokupakurai dzitsva, tinokupakurai dzazuro, tinokupakurai vachiri kusimuka, vachiri kuda kuzikanwa. Inini newe tine basa rekumhanya paYouTube, tonoshare, tonolaika, tosiyawo makomensi ekusumudzirawo vechidiki vari kusimuka naika vachida kutumira mimhanzi. Makasununguka kutitumira kapa dzichangoburwa livestream @gmail.com, dzichangoburwa livestream @gmail.com, dzichangoburwa livestream @gmail.com. Reduka pachirongwa chino dzichangoburwa exposing the hidden talent. Tuno expose, tunofushunura vakafushirwa naika. We expose the hidden talent. Without wasting much of your time, let me cruise. And now we are pano kuzotamba naika. Tauya kuzoita basa sebasa. Mukuru webendi maoko Eric Knight the General. Good morning. Zviri kufamba here. Good afternoon. Good evening. Amenotingu aiko konaika. Tangoti tingogara taisa maoko naika muzvina pembe. Mamuka sei zviri sei. Tinotenda kuti muri kutinzwa zvakanaka rai. Thank you so much. Thank you so much, my sister. As usual, thank you so much. Nekuti gamuchira pachinu chevanhu into yabantu. Regati tangene madzimai naika. ZFGA Harare chapter. Anti tawana rugare. Ndoro aita kuti tive pano naika. Pasina rugare, aiwa atiwanikwe tiri pachinu chevanhu naika. Be blessed. Yes, Lord, you are the God of peace.
vakasangana vakatipa kamboeka kanonziko Tawana Rugare kubva kuZifiga kana kuti ZFGAA Harare chapter nekambo kanonziko Tawana Rugare ndotenda tamaitirwa zvakanaka nekambo ikaka paRadio 54 African Panorama chinhu chevanhu dzichangoburwa kutangisa chirongwa chezuva ranhasi. Ndinoti mamuka sei maswera sei. Good evening. Gospel say. Mwari makanaka, Mwari makanaka, Mwari makanaka, oh, Mwari makanaka, Mwari makanaka, Mwari makanaka, Mwari makanaka, oh, Mwari makanaka. Exposing the hidden talent of General Malvin. Nekambakano nziko ndatenda ndapinda. Apa Radio 54 African Panorama. His name is General Marvin. Vanogona naika ande tunovatsigirawo ku YouTube channel yavo tonotsvaga General Marvin exposing the hidden talent. Hanzi ndatenda ndapinda.
ndataura ndikati handina kuya kuzotamba naye ndauya kuzoita basa sebasa. Apa chinhu chevanhu chinichi ndechenyu naika. Atitambe nacho ba. Basa sebasa naye. Nyakubo for you, song entitled The Farah. Hakuna chinokutadzisa kufara muna shanguva dzose naika. Handiti akafira pamuchinji pakuti tuwane rufaro tuwane rugare kokutyei kufara munashe. Welcome to Radio 54 African Panorama. If you just joined us, your number one internet radio station, Chinu Chevan. Afara ufarisise mudikana, haikona kunetsekana, haikona kushungiridzika, hakuna chinoramba munashe naika. Stand and celebrate. Pastor Tulani Mudarro featuring Sipas Kurongwa. As I can see, everything is turning around. Do you have a testimony? Let's hear your testimony. I can see everything
eyes and see. I can see. I can see. I can see. Oh, I can see. I can see. I can see. Hallelujah. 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 Thank you, Jesus. I look around me, I can see right in my family, I can see in my nation, I can see everything standing around. Oh, I can see. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Doesn't matter how we can look. Say, I can see. I can see. I can see. Akana pane zviri kushanduka mukati meupenyu hwako, wakasununguka kutenda Mwari neizvozvo naika. Atenda Mwari kuti aiwa zvinhu zviri kushanduka mukati meupenyu hwangu. That's Pastor Tolani featuring Sipas Kurongwa. Open your eyes and I can see. Anzi mazvita zvekare. Unenge waramba uchizvamburwa nawo maropafadzo nemusiki. Alphonse ari kupinda ari kuti KBS yanzi you've made it again. Listen to this one. Exposing the hidden talent. Amukomana uyu muimbi uya ari keyboardist zvekare muno Cape Town naika. faster than the aeroplane.
away. Masango is my name. You're tuned into Radio 54 African Panorama Live. Chino Chavanu, into Yabantu, Yabantwini. Stay tuned to your number one radio station, Radio 54. Radio 54 African Panorama Live. Lalelani nansindaba. Makadiko muri Zimbabwe kaziwayi salibonani muri bwanji ndini muyimbi wenyu wembira gospel mbira praise and worship. Zita rangu ndinonzi Sam Legend Mutanda Chinga. Ndiri pano pachirongwa dzichangoburwa na DJ TC Tendai Chazika pa Radio 54 African Panorama ndoti ivai nengo yakanaka pamberi nembira munhu wese kumbira magwira njito tatenda siabonga. I thank you titende nai Streaming 24/7. Voti hazvisadisha moitwa vakawanda vakazvitadza ungazvigona se umboriani wewe hondo yacho ndeyajehovha ndiburi mchekatava Mwari wandinona mata anochengeta adzokere shure anorindira shoko rake anosunungura vakasunda anodzikinura vakatara anodzivirira vana vake hondo yacho saka vaudze
Janet Manyoa nekambo kanonziko vaudze hanzi vaudze kuti takakunda tiri vakundi nekupfurikidza hanzi hondo yacho nai aiwa yakakundwa kare naika apa Radio 54 African Panorama munonoka DJTC dzichangoburwa ndo zita rechirongwa chandiri kukupakurira pano pachinhu chevanhu ndabata ini nika Jeduthan kambo kanonziko uyai tifare Vana mainga tifare, vana babanga tifare, vana sisi nana mkoma, uya tifare, titembe, vana babanga titambe, vana mainga titambe, vana sisi nana mkoma, uya titambe, timtende. Hatimuna mate, hatimuna mate, hatimuna mate, timtende, hatimuna mate, tinamate mwari wedu, hatimuna mate, timtende, hatimuna mate, hatimuna mate, tinamate hatimuna mate, timtende, hatimuna mate, tinamate mwari wedu, hatimuna mate, timtende. For you to come and celebrate with us, to praise the Lord here on Radio 54 African Panorama, just to give him honor, just to give him praise and worship. And we are Tifare, Jeduthan.
only the best music in the world. This is your number 1 radio station. And it's that time you have to stop talking about the past and talk about the present. Last day I was traveling in a bus, but currently I'm now driving on my own car. And the Lord has done something great in my life, and you have to talk about that. Mamas from DRC Congo. Oh, what a beautiful track. Song entitled Ebenezer.
a beautiful video. Hey, yeah? And you'll be blessed. DJ Tis is my name, broadcasting live from Twitter Studios in Cape Town, South Africa. Welcome to Radio 54 African Panorama. Inofora Jesu mufunge akunobiwa kura mukati meupenyu hwedu kwatinoenda yave testimony yekwatiri kubva mufunge. Ai hama yakadai ndinoida ini anzi hama ndiJesu ndoega hama yakarurama ndoega hama yakatendeka Zui Chipendo. Mitoro yangu, hama yangu Jesu, hama ndi Jesu, hama yangu ndi Jesu. Exposing the hidden talent of Zui Chipendo. Best here in Cape Town, South Africa. Enda ku YouTube unotsvaga Zui Chipendo ukomberero naika. I tell you, she's blessed. Vale zvipo ava mfunge. Jesu, hama yangu. Munonditakurira zvinondiremera. Jesu, hama yangu. Munonditakurira zvinondishaisa hope. Hama yangu. In the middle of a storm, on a battlefront, you are my friend. In a prison ward, on a battlefront, you are my friend. When everybody is gone, when my blue skies are gone. So weary, I'm so tired. I got nobody to tell it to, Lord. You are my friend. You lift me up from the miry clay, place my feet on higher ground. Just when the road is rocky, I can see my way through, Lord. You are my way.
Naika, manye kuichupa monotsaka zui chipendo naika. Share, like, and subscribe to Hey Music. Coming up next is Minister Michael Maendere. Kambaka kanongo ndisumudzira mufunge. Hanzi Jesu. Iguta. Reruti zero. Sasa rungobva ngotaurwa panapa kane muimbi Julius. Hanzi Zembera Munyasha. Ramboka Zembera Munyasha. Munyasha imomo, gara imomo hakuna kubuda. Nekuti iguta reruti zero. Be blessed. Mukova waro wakazarurirwa vose vakaneta nekuremerwa ini ndikatizira imomo. Hey, ndakagamuchirwa muguta reutiziro ndiJesu mune
vamweni vari kuimba nekutamba kambo akaneni. Akambo kanonditira zvakanaka kanondisimudzira mufunge nekuti Jesu ndiye rutiziro rwedu naika. Ako iwe unotizira kupi? Ndinorarama ndirimo. Aiwa isi tinorarama tirimo. Tinogara tirimo nyangwe tikashorwa tikatukwa. Tinoramba tirimo muguta rerutiziro. Nekusingaperi ndirimo. Muna Jesu kugara. Atisi tinoziva kwatakabviswa nenyasha idzi naika. Hazvidi kuti tiudzirwe nevanhu, tisi tinoziva kwatakabviswa naMwari uyu. Anosimudza marombe kubva muguruva. Achimhanya nguva yacho ichiripo. Hakuna kutozomutsvaga wakufurairwa mabhanana. Mhanya uchiri kukwanisa kuzvifambira wega naika. Wakadi yako majikijela vanzvadzi vangu pa-UK apa, how are you? Ndinotenda kuti muri kutinzwa zvakanaka pa-UK apa nai. Dr. Mambokadzi pa-Botswana apa. How are you, Doc? Zviri sei? Vanzvadzi vangu Fatima zviri kufamba here. Atinokutenda nerutsigiro rwenyu pachinhu chevanhu paRadio 54 African Panorama. Andinuyo baba vangu Misho Jambo patoya ndo. Parise palimpopo apo. Atinotenda kuti muri kutinzwa zvakanaka naika hoyo. Baba Presley Makadi zvenyu. Radio 54 WhatsApp platform Makadi. Miss Colette Makadi. Thank you so much for your support for Radio 54 WhatsApp platform. Zando zenyu nai. Kisimusi aparise pararapa. Vose vanoda kutorwa mavidhio ane unyanzvi. Amhanya kuna ane sukisimusi muitwe shoot alive naika. Achuhoro Makadi. Thank you so much. Tunokupa isando zenyu nai. Amai G, how are you? Thank you so much. Christian Kaplesi, how are you? Thank you so much. We thank you for your support. Accord Chuma Radio 54 WhatsApp platform. Denzo Kudama Hamba, thank you so much. Engineer McDonald, Makadi. Afarai Marumani. Arutsigro rwenyu tunorutenda mfunge. Avanza zangu Geopa Dubai, how are you? Basa ramba mchizitira zvakanaka pano paRadio 54 WhatsApp platform. Nepano pachinhu chevanhu mumanzaiwa sando dzenyu munotidobera mfunge.
Botswana apa zviri kufamba here? Ndinokutenda ijesu nekundirangarira aya zvakanga zvakaoma vakandirangarira aya zvakanga zvakaoma. Macho Samaita, thank you so much. Zviri kufamba here zviri sei? Azondirangarira ichochi Amaipi makadi henyu. azondirangarira ndinokutenda ibaba nekundirangarira Malikebo ava varidzi vechinhu naika, thank you so much. Man Franco the Ray Preacher. Andivanzodzi vangu vanotikovo hatichifamba hanzi kwakabviwa kure. Andambotaura inini ndikati zvimwe zvacho hatitomboda kuudzirwa, tisi tunoziva kwatakabviswa nedenga nai. Tisi tunoziva kwatakabva mufunge, hanzi taizora lemoni necooking oil kuti tiende kuchikoro mufunge. Matilda Tekeshe Mudaro featuring Sebastian Magacha, hanzi Masuo. Tight collaboration from Matilda Tekeshe featuring Sebastian Magacha akambo kanonziko Masuo. Hanzi mukazarura Masuo imimi mwari hakuna anovavhara. Apa matuhongo hakuna anoti kwete. Ndakambotaura inini ndikati ukasimudzwa nevanhu vanokudonhedza, asi ukasimudzwa naMwari zvako zvabhadhara zvaendeka. Hakuna anofamba achitaura kuti ndini ndakamusumudza nekuti Mwari vanenge vakazviita naika. He's my comforter. Amukoma wangu Oscar Chamba. Ndoda kutenda Mwari nekukuporesa nai.
tichinamatira restoration. Muviri wako usimbiswe naMwari. To worship you, you are my rock, my comforter, and my savior. Oh, we thank God for preserving your life. The King of glory, I lean and trust in you, Lord, and my refuge is in you. I will worship you. I will worship you, my Lord. I will praise your name. I will praise your name. I will worship you. I will worship you, my Lord. Your 24-hour music station. Your name. I will praise your name. I will worship you. I will worship you, my Lord. I will praise your name. I will praise your name. I will worship you. I will worship you, my Lord. I will praise your name. Show me your way, oh Lord my God. Guide me in your truth and faithfulness. Teach me, oh Lord, your ways. You are God of my salvation. Show me your way, oh Lord my God. Guide me in your truth and faithfulness. Teach me, oh Lord, your ways. You are God of my salvation. I will worship you. I will worship you, my Lord. Chokwadi anoda kupuwa mbiri musiki. I will praise your name. I will worship you. Anoda kunama tukamufunge, ndiye anesa upenyu pasina upenyu, anesa tariro pasina tariro. I will praise your name. As I've just said, we thank God for preserving your life. I will My brother Oscar Suwedi Chamba. Yes, he was not feeling well for some time. your name. Atinotenda Mwari kuti Mwari vakakuporesa naye. Worship you, my Lord. Nekambo kanonzi ko my comforter. Zvakanaka kuramba uchivimba nashe uende kufamba nashe naika. Robert Kapanga Ziwiri, song produced by Oscar Suwedi Chamba. Anzi famba ineni.
ishe negarwendo wacho andingarikonishe wangu ndibatei ruoko mufambe nemishe wangu mwari wangu kufamba negadzira yacho ingandiremera ishe tega negarwendo wacho andingarikonishe wangu ndibatei ruoko mufambe nemishe wangu famba ineni wo Exposing the hidden talent of Robert Kapanga Ziwiri, song entitled Famba Ineni, produced by Oscar Suwedi Chamba, featuring Oscar Suwedi Chamba. As Famba Ineni sasa makaitana Inoki. Akwete Inoki chisale naiga. Moto unopisa Famba iwoneni Vampata wemburi werupo Pameno esumbati norura Kuzoti moto unopisa Famba iwoneni Famba What a beautiful track from Robert Kapanga Ziwiri. Muimbi ari kusimuka zvakare munziyo dzechitendero naika. Ngati musapote. Ane mimhanzi inodakadza. Chaita kuti timbokurukura naye pano pa Radio 54 African Panorama. Mumbonyatsonzwa music yake nekuziyana naye Robert Kapanga Ziwiri naika. Your 24-hour music station.
listening to only the best internet radio station in the world. Station in nation for the nations of Africa. Broadcasting in all African languages. Yes! Hello, Africa! Hello, world! Are you an inspiring radio presenter? Do you love radio? Do you want to take a chance and try radio broadcasting? Do you want to get practical experience in one of the most exciting careers in the world? Do you want to be part of one of the best African online radio stations? Radio 54 is offering you that great opportunity. You will be working with a diverse team of some of Africa's brilliant radio voices. No experience required. Free training on the road. Email us on 263radio@gmail.com to express your interest or inbox Eric Knight the General on Facebook. We'll get back to you. Or visit our website www.radio54africanpanorama.com. Radio 54 African Panorama. Shinu Shelanu. Into Yabantu. This is Radio 54 African Panorama. Are you ready to embark on a journey that celebrates the heartbeat of 54 vibrant nations? Welcome to the rhythm of unity, the voice of diversity, and the pulse of progress. Radio 54 African Panorama, where dreams converge and aspirations come alive. Join us as we rewrite the narrative, breaking stereotypes, embracing talent, and sharing the stories of our remarkable people. From the whispers of our ancestors to the dreams of our youth, Radio 54 African Panorama is the bridge connecting generations, empowering, enlightening, and enriching. Together we will shape the destiny of our continent. Tune in and let your heart resonate with the beats of Africa. Because of Radio 54, we believe that Africa shines as a beacon of inspiration. Radio 54 African Panorama, where the spirit of Ubuntu comes alive through waves of connectivity. Visit us online, engage with us on social media, and become part of the movement that's changing perceptions and rewriting history. Radio 54 African Panorama, celebrating Africa and reaching lives. One continent, 54 countries, countless stories. This is Radio 54, your African Panorama. Radio 54 African Panorama, redefining Africa for a brighter tomorrow. We are not just a radio station. We are the resonating voices of a future Africa, strong, united, and full of... Radio presenter. Do you love radio? Do you want to take a chance and try radio broadcasting? Do you want to get practically experience in one of the most exciting careers in the world? Do you want to be part of one of the best African online radio stations? Radio 54 is offering you that great opportunity. You will be working with a diverse team of some of Africa's brilliant radio voices. No experience required. Free training on the roll. Email us on 263radio@gmail.com to express your interest or inbox Eric Knight the General on Facebook. We will get back to you. Visit www.on.
Jonah Chivasa featuring Tekindo Kamboka Nziko. Hanzi muchaona ukuru wa Jehovah chingonyarara ichete. Jehovah unongozviratidza misi nenguva. Andinoziva kuti mhuri yeZimbabwe iri pakati pekuchema panguva ino takarasikirwa nevatambi venhabvu vaviri vanozikanwa zvikuru ari murayiridzi wenhabvu. Vazhinji vanomuziva akambotamba bhora zvekare ari kuHighlanders akazotamba kunational team. Tinoti mhuri dzose ngadzinyaradzwe naMwari, mhuri dzekwagumbo nekwachigova munyaradzwe naMwari naika. Zvinorwadza kurasikirwa nevanhu vakanga vane zvipo zvakadai. Tinoti mawarriors edu zororai murugare. Ticharamba tichikurangarirai nguva dzose nebasa hombe ramakaita munyika yedu yeZimbabwe, kunyanya munyaya dzenhabvu naika. We celebrate your life. Tinotenda Mwari nenguva yavakatipa kuti tive nemi pano panyika, and we thank God kuti muri panzvimbo yakanaka. Otikomodo Presi Chamangura ngura Olama Famba mofamba zvakanaka Raman Gumbo na George Chigova. Tinotenda kuti tichaonana nerimwe remazuva mufunge. Tichasangana ikoko. Arina pere arina vata Lindsay hanzi tichazoonana. Azvina anoramba pfuma mangwana kuti tikure muripota itoda kuyaruka muripota ikuda asi zvese zvakava zviroto takautakura tiri tega mutoro tiko kutonga kwanyadenga asi ndinoziva tichaonana rimwe remazuva nekufamba kwenguva tine vimbo tichaonana tiko kutonga kwasamasimba asi tichaonana rimwe remazuva nekufamba kwenguva tine vimbo tichaonana kudai kwaipiwa mukana wemazwi eonekano nevadikani vichida maizogara nesu pasi moti vana vangu ini ndoyenda taiva vadikidiki nekusasiva taiti zvimwe muchadzo asi nenguva dikidiki pfungwa dzobekura kusiva hakuna chadzo tiko kutonga kwanyadenga asi ndinoziva tichaonana rimwe remazuva nekufamba kwenguva tine vimbo tichaonana tiko kutonga kwasamasimba asi tichaonana rimwe remazuva nekufamba kwenguva tine vimbo tichaonana. Vazhinji vanomuziva nekuti Zikipa naika asi tichaonana. Tarasikirwa mufunge asi nerimwe remazuva tichaonana. Kana Mwari vatonga kuti ngati afamba enyu zvakanaka. Upenyu uyu mufunge, upenyu uyu idova. Kupedza nguva kudadirana mufunge. Ukaona une wauri kuti hautaudzane naye makagumbirisana makavengana makamakana. Musi uchazonzwa kuti hasisipo uchaita sei uchati kudii. Akupedza nguva kuvhairirana, akupedza nguva kusataudzana. Kufaira zvenyu vakomana
Kubva kuna McDonald Kachingwe nekambo kanonziko upenyu idova. Hanzi kudada ungadade zvako asi ramangwana uzote rakamira sei. Aiva vakatisiya kana kuti vatisiya mufunge vamwe vane maplans amangwana. Vaitotaurawo kuti mangwana ndoda kuita zvakati kana kuti next week ndoda kuita zvakati. Ndimwari anenge achiziva mufunge. Hakuna vanoziva misi nenguva mufunge. Hanzi rufu runouya sembavha. Kupedza nguva kudadirana, kupedza nguva kuvhairana, kutukana, kushoropodzana. Kushoropodzana paFacebook, kutukirirana, kusekana. Zvose hazvina maturo mufunge. Anongotora mukana uno kunyaradzana nehama neshamwari vakashakerwa nevanoda maika. On behalf of Radio 54 African Panorama Broadcasters, tiri pamwe chete, tiri kuchema tiri pamwe chete, ase mhuri yeZimbabwe. Anyarara mweya, Daisy Zigode. Anati mwananga terera mirairo yangu iwe ndikusivise nezve upenyu. Anati nyara mwanangu upenyu wacho unoda wakakushinga.
munamato wedu ndewekuti hamawo dzosara dzichichengeta vana vasara. Kune hama dzingade dzatisiya mufunge. Upenyu hwachona hauna kureruka kana zvinhu zvakadai. Zvinotoda kuti veukama vabatiranewo nevana ava. Nyangwe neshirikadzi dzasara mufunge. Handi Daisy Zigoda rubuda mudariro nekamba kanonziko nyarara. Andabata nini Mavedobi akamba kanonziko tairera. So produced by Bless Mchenga. Your 24-hour music station. Sorrow may come for a night, but joy comes in the morning. Cheta hakuna zvinoramba mufunge. Streaming 24/7. That was Mavedo Babuda Mdarone kamba kanonziko terera mubudariro mapinda pasta tsitsi goba kavuka tema. Hands no wonder why uchikomborerwa. Andoda kutunya so terrorista kamba kanaiga. Welcome to Radio 54 African Panorama. My name is DJ TC. Atiri muchirongwa dzichangoburwa. Exposing the hidden talent. You don't like it.
muchikomborerwa pachena muchirofafadzwa kani muchikomborerwa. There was a woman by the name Mwari weti basi reitani. Oh God, so loved the world that He gave His Son, Jesus Christ, that whoever believes in Him will not perish but has eternal life. This is a perfect time. Your blessings are overwhelming. You don't let muchiitirwa zvakanaka naMwari. Ukatora mutoro waMwari, Mwari vanotora mutoro wakowo. Pazvinorema woti check my record. Zvinonzi neshoko ane nzeve dzekunzwa ngaanzwe zvinoreva mweya mukereke. Vaparidza panapa Pastor Tsitsi. Hanzi haungade Mwari wausingaone kupfuura neighbor wako, kupfuura hama yako. Kusiya vari kutambura shuwa uchida Mwari, hakuna chitendero chakadaro. Hanzi chitotanga nhasi kurangarira vasina chekudya, vasina chekupfeka, vasina pekugara. Haikura kungoshaina nemazimari uchizviti uri rich but musi waunoshaya kana kuti musi waunotorwa naMwari. Hakuna testimony yakanaka yatinonzwa kubva kwauri kana wawakabatsira kana one. Yes, of course, hatimanikidze kuita kuti vanhu vaite zvavanoda nemari dzavo nhaika. Asi zvakanaka kuti tirangarire nherera neshirikadzi. Tirangarirewo vanoshaya vari mumigwagwa umu. Check your balance. Your relationship with God, your relationship with your neighbor, your relationship with your workmates. Check your balance. Ida Mwari nemoyo wako wese nesimba rako rese, nezvauinazvo zvose. Ndozvinoreva shoko raMwari mufunge. Hapana chitsotsi ipapo. Ruma Kawa featuring Tendai Chasika. Check your balance. Check your balance. When I check your balance. Check your balance. When I check your balance.
kana mwari uchivenga makidzani wako rudo harutengwi. Uma uthanda uNkulunkulu kulula nje ukumthanda umakhelwane wakho. Uma uthanda uNkulunkulu kulula nje ukumthanda umakhelwane wakho. Phela lokho kushona ungamthandi umakhelwane wakho. Awumthandi uNkulunkulu. Kana una mwari wawana rudo, kana una mwari wawana rudo, mwari ndiye rudo, rudo ndiye mwari, mwari ndiye rudo, rudo ndiye mwari. Check your balance, when I check your balance. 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 Hey, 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 hey. Umakhelwane wakho ungcono kunomfowenu okhatshana le. Umakhelwane wakho ungcono kunomfowenu okhatshana le. Ungava chirondi midzi nemagiya, ungava chirondi meuchinja magiya. Usina rudo, hazvina maturo. Usina rudo, hazvireve chinhu. Ungava chirondi midzi nemagiya, ungava chirondi meuchinja magiya. Hazvina maturo. Usina rudo, ringori rushaiwe. That's a rumor kawa featuring Tendai Chazika Chibutsu. Check your check your balance. Check your balance, when I check your balance. Check your balance. Amasonda apfuura enda kauya pano ndichitaura inini kanenyaya mukomana wechidiki ane 14 years anetwa yeka Seth Balaka arifanira kunge achienda kuAmerica next year muna March. Kutournament yaari kuenda naika kuri kudiwa 61,500. Zvisinei taona zvakakodzera kuti musi wa2 December tichange tine function tichanoita kuti tikwanise kureza mari yekuti mukomana uyu aende kuAmerica naika. Tiri mubishi kugadzirisa kuti tive nevaimbi vachanga vachiimba ikoko. Uye panenge pane zvitengeswa zvinenge zvitengeswa zvekudya nezvakasiyana siyana. Tichifara naika. By the grace of God, tinotenda kuti Radio 54 African Panorama inenge iri live. Tichadzoka neimwe information yakakwana regarding that show. Taona kuti zvinenge zvakamira sei. Tichakupa madetails ese akakwana kana uri muCape Town. Tinokumbirawo support yenyu naika. Jesus
ziso ravo unokosha iwe nherera. Mwari vanokuchengeta, vanokupfumbamira Mwari ava mumapapiro erudo rwavo. Usacheme iwe nherera, usacheme iwe nherera. Yarara nherera, yarara nherera, unodiwa naMwari we, havakurase Mwari ava. Anditerere iwe nherera uri pano panguva ino wakaterera pachinhu chevanhu. Haikono kushungurudzika, haikono kutambura. Handine meseji yako panapa. Hanzi ziva kuti uri mboni yeziso raJehovha. Hanzi Mwari vanokuda zvisingaite mufunge. Nherera unozviziva here kuti iwewe ukachema kuna Mwari, Mwari vanokunzwa. Shirikadzi unozviziva here kuti ukachema Mwari vanokunzwa. What a powerful song from Yeukai Washe featuring Jokas Moyo. Hanzi nherera. Muri kudzibata usei nherera kwamuri uku. Vamwe ndo vamuri kungokikira panze vachirara panze kuri kutonhora vachinaiwa. Vamwe vanofamba vasina bhutsu vasina kana chekufuga mufunge. Hanzi baba wako namai yako wakafa vasina kurongeka, saka tisu tingazvigona. Modzi yauri kudyarira vana vako. Saka tichambopusha kuti toona kuti Mwari vanotisvitsa papi by the grace of God. Tichange tiriko tichishumira musi wa2 December. Venue tichazodzoka tichikuudza kana uri muCape Town. Uye nevaimbi vanenge variko kunaika. Mongomirawo nesu pamunyengetero naika, mongotinamatirao. Ukatadza kuisawo R20 asi munamato chiisawo nai. Mudzimba dzedu tinozoti munowanikwa zvizhinji. Vamwe vanosvika pakushaya, vane ruvengo vasina kuwirirana. Vabereki vagoshaya, bambiki vashaya, banguru vashaya. Vana ndo vasara vachiona ndondo mufunge. Mwana anosara achitukirirwa mashoko kupedzerwa shungu yevabereki vakafa. Hazvina kunaka izvozvo mufunge. Kana makanganisirana zivaika kuti mupahukama mufunge. Mobva maita magiraji ekuti anosvika muguva. Zvinofanira kugadzirisika nai. Kana takonana mwana mai vangu tisiye peukama. Kana takonana tingakonana tinganetseka asi ngatisakanganika kuti tiri pahukama. That gap rekuti tiri ropa rimwe chete tiri pahukama rakakosha mufunge. Amaizi taurai tinzwe. Makuaribo, si hay peuca.
Tichakundira mangwana siyaipeuka uri hama yangu siyaopeuka makuwa aripo siyaipeuka timoresane mangwana siyaipeuka tichakunda mangwana isiyepeuka uri hama yangu siyaopeuka kunetsana tinga abasivese bachaku